Baba, Andreas Bayer, Chakudai, good to be. Mazwera zinano arume kudai. Taurai zvamatara kuti hamuchavada vape mari zhinji kuti hamuchavada kuti vati vakudai. Andichavada nekuda kwokuti kunyange pandaigara nawo nepandigara pari zvinhu zvanga zvakangofanana. Magariro andaita ndaitange ndisiri mumba. Murume wangu anga asingauye kana mumba. Apedza atotuta zvinhu zvake akutogara kwaaigara. Tisisati tombomusiya vana kuchikoro maschool fees kutone zvikwereti asabhadharira maschool fees. Endapedza ndakuti kana ndabuda mari kuti ndishandise mari yemumba ainditi enda unopiwa nabamukuru. Bamukuru acho ndaenda nabamukuru ndisisina zvinhu ndaperera vondipa kana $10. Yapera futi onzi dzokera. Mwana nama. Ndauya nasekuru wangu. Kwenu baba mwana ni. Awe nani? Owe nani? Owe bebe. Owe bebe. Aida kudi. Anda basari. Anu driver. What? Aku kusho. Oh. Wazi ro warambo. Nina wabda ukazi. Ati nonimiro ukazi nomuda. Ati chi. Iya ati ndemu zona wimukoma. Bachiwa ukazi nomuda ni. Saka wakuti kudi. Kidanda. Okuida iwe ndi utore like nina. Nina yataura maspefu ngoma yangu Ati unaona problem ya rume. Yaba nyoka. Toda kuti go ndikuti achijarido ichisiya kokasiya munhu wakatora wosiya bangeni wotora wosiya munhu wotora wosiya gara wotora anogona kuchengeta wakudzazvataura tamibvunza abvunza reasons ukurambirei munhu ndizvo abati what school fees nepane chikafu bezvizhinji zvacho namba chingosvika zvomba zvomumba inososachaizvo ati makore mangani maichigaramba mako hapana bonde no what same price ndaenda kumba kwepo ndigara same price hapana chipi akuchengetei munhu iwewe semukoma wabvuma kutumwa kuno rimwe rezuva rawakagadzirisa nyaya ndingangoti nguva zhinji ndakanganisepo pakuti iwewe utenge upinde munyaya usingazivi nawe yekuti nawe dzaipindira pai nawe yekuti tine mhuri iripo une mhuri yausingazive kuti yadei yageza yaswera kuti usambonakizvakuona uchiona vachifamba munyika vana hadzizi mombe dzinofura kuti nai mama murume yapedza kuamba kwenyu kandipedza kuya kuma apedza kuya ri 2024 unoona ngai panguweka kamwechiti kaite pamwana kusiya pane mungopedza dzimwe 2 years awe neutichiti murume mamashoko ka uyo hapasi vatumbu kandi kuudza nyaya inoda mutswana 18 ivi machikuda mudzimai wenyu amai andokudai tangumirira ipapa ivimi ine munofunga kuti munofungirai komurume akati ndachindiregera ndakudzoka kuma munomurai amuchada nokuti anambadzokera kareya aine vamwe vanhu vanoda kusunungura ndori marepa repi iri kuramba chikura chete inoyevedza kukuspira mushoka wese haina kana nhata asi harisi kuidya vanhu vadye muriwo
Munandosi mambo. Aenda kushaka kuti munandosi uyu zvakanaka tichiye zvikuru. Uye weikandira imbwa. Tienda suzi munandosi uye ukandira imbwa. Aiwa ndasukuru. Vanhu vaenda saka ndavasunungurwe. Ende ngavasangane mumba. aimisa mai enda noudza munyima kwavo asi kana asina kuuya yomukuriyo wobuda panze kana asina kuuya unobvumira kuzogara waimirira nyinawo asi kana ndingarime repi noispreya natadzodona ngatidye muriyo simungaende andauti ndauta musikanzo ausichiruka Unomirwa kuzobatiwa sabatiwa mwana kwakanaka. Sekuru. Yes, mungamira mugona kukazva musi wa19 but auye musi wa19 Aiwa. chikonzero ndikuti hauye murikuona vamupurisa afu ndova takaenda navo kunopatsamoni vavaberekera ava vasingatozwawo kuti mwana wavo ari kupi vazoedza kubata hanzvadzi yaava hanzvadzi yava akatopindura avo vachinzwa akati konyai muri kungotaura nditi vana vakarambana kare here baba vanova baba vavo vakati aiwa sekuru vari pano vaita zvakanaka vari kuda kuti vana varambane zviri official asi kutaura pari zvino inini nomuzukuru wangu ndisaifunga kuti tine muzukuru asi uyu akatorambwa kare nemuzukuru wangu Adami, ini nasi mungwa mwana wangu Usunungure. Warume moti kudini? Asunungure. Ana jawo ini mage. Warume moti kudini? Azora baba. Ai gasi kudini. Omati baba zi. Ofuni we baba zi. Kamu sakishire. Ana namwe zvakantira ndi. Ndaona kumana kwa Framesi. Basi. Batasema Mungu. Ayo kamu amchana kabla msuta. Mune zvinhu mune mari dzenyu asi ndatange munhu arikurarama asina muzi asina mari ndichirarama upenyu hwekutambirira nevana vangu muchindisiya mumba muchienda muchitatumadzi muri voko musingazivi kuti mhuri yadyei yapfekei vana vasikuchikora chidzingwa maschool fees saka ndikoshandira vana vangu zvakangofanana magarano ekuita ndiri mumba nendisiri mumba izvezvi ndakutokwanisa kutochengeta vana vangu kutozvenda ndokuvachengeta pane pana ndiri murume. Tambira kana ombera. Ah. Tenemos en el mama. Estamos sunugura mwana. Patita sunugura msukuta. Lazima singira waitaya. Une mzukuru wa mama ni mwana utuza. Aiwa, kana nina wabajida mkazi. Anokutuka. Kudriver uziro kunamba kwagara kamasiri. Nombosesini madzoka. Anodzoka mai. Utaura madzoka mfana shire nomuzvikara. Ina kumba. Ichengeti. Kana usina mari bhazi wedzire bozi munina kwari. Ndako. Ukwashaka pamara kudzashe zvarabasi. Pate. Josephat aripo here? Pana imwe nyaya iri kuboisi.